Mangwanani wana wa Mwari. Toda kutenda Mwari nemukana unowatawaniswa hapa nguva ino, asi tiri kungoramba tichitsanangura papfungwa yekuvaka building tiri mukati mezuva rebuilding day. Mukacherechedza kune vakurumidza kuya kuSabbath school, hanzi pfungwa yatiri kufamba nayo iri ngoti tinoivaka tega, handiti? We will build it our own selves. Tinoivaka tega, hatisi kuda kubatsirwa, hatisi kuda kutsvaka vamwe vachatibatsira, but tisu tega tichazviita sei? Tisu tichazviita. Muchaona kuti kana vanhu vakaronga building day, vanhu vanotarisira kuona pachiuya vanhu vane mari, handiti? Mopromota motarisira kuti vanhu vane mari vachasiya vati alright, ndanzwa kuti muri kuvaka, ndakukusiyirai 5,000. Umwe obva ati handichakusiyirai 10,000. Umwe obva ati ndichakupai zvidhina zvose zvamuri kuda. That's what we expect, handiti? But regai ndikuudzei kuti zvine madangers azvinazvo, but masikati anotoda kuti tingobata pfungwa ine vamwe vanhu vakanga vaine ukama naMwari, inogona kutibatsirawo kuti isu tiite pfungwa dziri right kana takutaura nyaya yekuvaka. Regai tiverenge Ezra chapter 4 tibate kuti koiye Mwari akambogonesawo vamwe here vakaita sesu pavakasvika panguva yakaita seiyo yekuti vaifanira kuvaka. One thing for sure, you agree with me kuti izvi hazvisi healthy for us zvekuti tirambe tichipinda takamanikidzana zvatinoita. Ipapo ukatarisa nhasi kuti mayuthi haamo, but still takangopekana, handiti zvere? Zvekuti zvitsvene zvinopedzisira zvisisiri zvitsvene. Zvakafanira kuti pulpiti chaiyo, pulpiti yakakosha, but noziva kuti as long as uchipinda parujeko the reverence of the pulpit inoshayiwa basa, because unongopfuura nepairi machira acho otombokuhaka uchifamba, handiti zvere? Kana akuhaka ogadzira whether uri mudhikoni kana kuti hausi, hazvina kana nebasa rose. Why? Because hationi the importance iri padhuze. Ukatarisa vana vanenge vakagara muzasi umu, vamwe vanenge vachitoidhonzadhonzawo, handiti zvere? It's not even important, but tikuti isusu ukaenda pakavakiwa chaipo chaipo, pulpit haisvikike zvokumhanya, handiti zvere? Zvokuti reverence importance yayo unotongoikoshesa wega so. But panapa zvinogona kupedzisira zvashayiwa simba. Inyaya yekuti tinopindira mukilasi, inyaya yekuti hatigoni kuti tiite zvatinofunga kuti zviri important. One space is limited, handiti? Pano pakangowedzera vanhu hatichatokwani kuita sei? Hatichatokwani kupinda. So Mwari anofanira kutibetsera pfungwa yekuvaka patinofanira kupindira ive mukati medu. Inzwai panapa tiverenge pana Ezra chapter 4 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi ya 5. Masvikapo here vamuvhuti verse 1. Yes. Zvino vadzivisi vavaJudha navaBhenjamini vakati vachinzwa kuti vatapovakira Jehovha Mwari waIsraeri temberi. Inzwai pfungwa iri kuitika panapa. Bhaibheri riri kuti zvino vadzivisi vavaJudha nevaBhenjamini, vanhu vaida kurambidza Judha neBhenjamini, pavakangonzwa kuti vanhu ava vave kuvaka, chii chakaitika? Vakaswedera kuna Zerubhabheri. Inzwai number 1 what they did. Vakabva vaswedera kuna Zerubhabheri nokuvakuru vedzimba dzamadzibaba. Nekuvakuru vedzimba dzamadzibaba. Pavakangonzwa chete kuti maJudha nevanhu vekwaBhenjamini vakuvaka, vaive vari against the idea, vakabva vauya padhuze. Muri kubata zvikuitika? Ndobva vaswedera kudhuze nevakuru vedzimba, ndobva vati chii munhu waMwari? Vakati kwavari, ndobva vati ngativake nemi. Tauya kuti tizovaka nani? Nemi. Onai zviri kuitika panapa. Iri kuvakwa imba yaMwari, handiti zvere? Ende vari kuivaka vanhu vaMwari vari kunzwisisa the importance yeimba yavari kuvaka. Paita kukondesta kuti imba inovakwa iyi, Mwari aita kutaura nemaprofeti kuti aiwa murambi makagara, ingo here yamungagara imba yaMwari iri dongo. Zvaitika mweya waMwari washanda, ndobva vati no, we cannot continue takazorora, hatidzokerei tinovaka imba yani? Tovaka imba yaMwari. But pavari kuenda vari against kuvakwa kweimba izvi. The reason why they were against kuvakwa kwayo,
vaiziva mabenefits ekuvaka imba inowanikwa presence yaMwari. Muripo here vanhu vaMwari? Even the devil knows the benefits yekuva neimba inowanikwa presence yaMwari. Iko zvino haugoni kuti uri kumba kwenyu umbofunga kuti rega ndimboenda kuchechi ndimbononamata. Haugoni kuzviita nekuti chechi yacho hamuna handindizvo here. Haugoni. Imba yaMwari inofanira kunge iri open at any time. Munhu anogona kungopindamo tega ndopindamo ndimbononamata, but haugoni kuzviita nekuti yatiri kuti imba yaMwari iclassroom. Handindizvo here. Magadhi akakuona uchiti tucha usiku apa uchiti ndauya kuzonamata natikoru unodamburwa nereke, but yeti ndo imba yaMwari yatiri kuti ndo matofana unotaura nani naMwari muri barabungacho. Saka these guys they knew the importance yekuti vanhu vaMwari vave neimba yaMwari. Vaizoti nyangwe mabattles evanhu vaMwari anohwiniwa as long as vangowana pavanonosangana naMwari wani, pavanosangana naMwari wavo. Zvikanzi vakomana vatoda kuvaka nemwi musanetseka, ngatibatanei, dzikai naye munhu waMwari. Verse 2. Verse 2. Vakaswedera kuna Zerubhabheri ndobva vaswedera nokuvakuru vedzimba dzamadzibaba vakati kwavari, alright, ngativake nemi. Yes. Nokuti tinotsvaka Mwari wenyu. Nekuti tinotsvaka Mwari wani? Mwari wenyu. But chaiye chokwadi here? Dzaive shuwa here kuti vanhu vaitsvaka Mwari? Vanhu vaitotsvaka mamwe mabenefits akanga ari hidden. Vaitori nenyaya dzavaive nadzo, but vaida kunyepedzera kunge vari kutsvakawo Mwari waIsraeri. But Mwari waIsraeri vakanga vasinei naye. Dzikai naye munhu waMwari. Semiwo tinomubayira kubva pamazuva aEsihadhoni mambo weAsiria. Mwari wenyu taitove naye kubva kudhara, wakatisvitsa pano. Taitoita masacrifice. Mwari wenyu ndiye akatotisvitsa pano. Chaive chokwadi here ichi? So mukatasa muchiona kuti vanhu ava vanyatsoona kuti vanhu ava vakaita zvinhu zvaMwari wavo. Pane zvizhinji nezvikuru zvichaitika. So the best we can do, chirungu vanoti, if you can't beat them, join them. Handindizvo here? Ndikuti dai aya matauriro aya akanga auya kunesu vanhasi vane dependent syndrome kana kuti donor syndrome yambotaurwa pasabhazi kuiyai, taibva tati matibvira nepi, ndimi vati achitoita sei, ndimi vati achitotsvaka, madii kuswedera padhuze, touya kuno toti tine vakuru vatinavo vati vada kutivakira imba yekunamatira. Sangano munoti kudii? Sangano robva rati chii? Amen. Handindizvo here? Ngavati ndo vatachitsvaka. Pandizvo here zvaidiwa naMwari? Even in our time ndizvo here zviri kudiwa naMwari. We should be very careful nekuda kwezvinhu zvatinofunga kuti zvinouya pachena. Dzikai pazasi munzwe vanhu vaMwari zvavanoita. Verse 3. Verse 3. Asi Zerubhabheri, thank God kwakune vanhu vaizivana naMwari. Nangwe panguva yedu panoda vanhu vanozivana naMwari. Zerubhabheri wabva aita sei? naJoshua navamwe vakuru vedzimba dzamadzibaba ndobva vagara aIsraeri. pasi. Ndikuti nini maeridhi akagara pasi mafundisa akati vakomana taita ofa, taita vanhu varikuda kuuya kuzotivakira chechi yaMwari. Zerubhabheri naJoshua vakati no, rega timbogara pasi nevakuru and we agree. Vakaita sei? Vakati kwavari, ndobva vati kwavari, imi hamungangobatsirani nesu pakuvakira Mwari wedu imba. Imimi makamira ipapo hamugoni kubatsirana nesu pakuvakira Mwari wedu imba. Asi isu toga tichavakira Jehovha Mwari waIsraeri. Toga tichavakira Jehovha Mwari waIsraeri sezvatakarayirwa naMambo Koreshi. Nokuti nyaya yekuti ane zvayo kune kwayakatobva kwamamusiko imi vanatsotsi, tinoivaka tega. Yapera here pesai? Sezvatakarayirwa naMambo Koreshi mambo wePezhia. Verse 4. Right. Zvikanzi panapa vakomana vanoti, ipapo vanhu venyika iyo vakashayisa maoko avanhu vaJudha simba. Inzwai zvavanoita. Vanhu vanga vambouya vachiti toda kuvaka nemwi. Chinzwai zvavataurwa pavhesi ya4. Vakashayisa maoko evanhu vaJudha simba, vakavatambudza pakuvaka. ndobva vatovashungurudza pakuita sei?
pavaitovaka pacho vaitoshunguridzwa nevanhu vakavati toda we want to take part. Avanhu vaMwari muripo here? Dzikai naye munhu waMwari mupese. Vakaripira vanhu vokuvarayira kuti vakanganise zvavakanga vachida kuita mazuva ose aKoreshi mambo wePezhia. Kuita ndezvekumeka sure kuti vanhu ava havasi kuzoivaka kusvikira Dhariasi mambo wePezhia achizobata ushe. Kusvika Dhariasi abata ushe, zvakatokona pazvataurwa ndo paichavaka. Hazvina kushanda. Chikonzero kune vaidzivisa, but vaidzivisa they also wanted to take part. Vanhu vaMwari tinonyanyoda chaizvo kubatsirwa, but maiziva here kuti Mwari akatipa maresources anokwana kuti tivake. Mwari aitoziva kuti tinozvikwanisa, but nhamo yatinayo ndeyevanhu vasinganzwisi kuti Mwari akatiblessa kuti tirangarirevo kunyangwe patinopindira chechi. Zvati zvonetsa kuti tiuye nevanhu tichivaudza kuti Mwari wedu anoropafadza, Mwari wedu anoblessa. Ukaenda kuchechi kwedu you will be blessed. Nyangwe zvamuri kuchema nhamo yamuri, Mwari wedu ane simba. Tobva tauya naye kuno kune macheya unogara wakachonjomara. Muripo here? Ipapo tichikonfema kuti Mwari wedu anoita sei? Ane simba, anoropafadza, anokomborera. Tichiuya naye pachikoro. Pekuti ukangoita zvekuti yanoti unoziva zvakaoma kuenda panhu pasiri penyu. Pekuti hauna independence, hauna freedom. Hani ndizvo here? Ukangoda kungofarisa, ukada kungoita zvimwe zviusiriso, wotonzi makukanganisa chikoro chedu. Nguva dzenyu dzakwana, ukada kungochovha kusvika kuma7 magadhi wotouya, muchiri pano muchiri kuitei nhasi, mune programu yei, makabhadhara here extra. Hauna freedom nekuti hapasi panhu, hapasi pedu. Pari kutsvaga vanhu vane this prayer today kuti Mwarika isu imba yenyu yatichasangana nemwi tichaivaka tega. Ndo zvakaitwa naZerubhabheri. Ende sure pakupedzisira vakaivaka imba yaMwari, vakanamata Mwari, vakasununguka, vakaita zvose zvavaitarisira pamberi paMwari. So ndikuti ini mukati memasikati ano vanhu vaMwari, dai Mwari atibatsira, muchaona kuti mukati medu umwe neumwe akave ne-this prayer yekuti Mwari tibatsirei, Mwari titungamirei, tigone kuivaka toga. Ndikandikudzei nhamo yatinayo ndekuti sevanhu we will never get satisfied. Hatigutsikani. Unoziva here kuti pamwe tisati tave zvatiri taitonamatira state iyoyi. Muri bada kuzvitaura here? Tisati tave mustate ndikuti ini usati watowana basa waitoti Mwari ndiblessei mundipe basa, kana mandipa basa ndoda kuti ndizosapota basa renyu. Wachiwana basa riya wakatanga kunamata munamato wekuti Mwari basa mandipa but mari iriko haikwani, ndipe iri rimwe rine mari inoita sei inokwana. Ukasvika pane iroro futi you will pray another prayer. Why? Because we are human beings, very selfish. Mwari anoshayiwa pekukwana muprogramu dzedu, but toda kutenda Mwari. Pano pane varume vaiti Mwari nyangwe zvodii imba yaMwari wedu tinoivaka tega, we don't want your help. Zvabamba kana takagara takatarisana, so totarisana toti tingazvigona here kuti tingavaka chechi. Are we sure? Vanozvati rimwe gore Mwari ataura kuna chapter 25 Exodus ati indaudza vanhu vandivakire pekugara, ndoda kuti vavake sanctuary, ndoda kuti vavake temberi. Munozoera kuti kwanzi vanhu vaivepo panguva iyoyo vakauya nezvipo zvekuvaka temberi, kusvika vanhu vati zvipo zvaita sei, zvakwana. But right now hatina pfungwa dzinosvika ikoko. Pfungwa dzedu ndedzongoti zvinhu hazvisi kudii, hazvisi kukwana. Patoda kutenda Mwari kuti panguva iyo paive pane vamwe vanhu vakaita kunge vana Nehemia. Imboendaipo ndoda tiverenge chapter 13 verse 1 yaNehemia. Imboenda tiverenge chapter 13. Zvikanzi unoona panguva iyo papane vamwe vanhu we had power, vaive nezivu nebasa raMwari, zvokuti vanhu vakadaro ivavo vakawanikwa nyangwe panguva yedu zvinogona kubatsira basa raMwari kufamba. Imwe challenge yatinoita ndekuti hatina vanhu vane confidence naMwari. Muripo here chechi? Hatina vanhu vane confidence naMwari wationamata. Tinomudhauta kuti zveshuwa Mwari uyu akatiropafadza zvekudaro,
zvaari kutaura zvinoita here kuti ndidzei muone? Zvinobuda here zvinhu izvi kana kuti Mwari kungotaurawo? But thank God we had people like Nehemiah. Regai tiende potiverenge Nehemiah chapter 13. Iverenge munhu waMwari vhesi ya 1 kana maiona. Vhesi ya 1. Vhesi ya 1. Zvino nezuva iro vakarava mubhuku yaMozisi. Inzwai panapa. Vanhu vose vachizvinzwa. Ndobva varava. Tikuti isusu panapa pane nguva imwe yekuti vanhu vanofanira kumbogara pasi and review from the book. Muri here? Nokuti munombotsvaka kuti Mwari anomboti kudii kwatiri? Mwari anombotaura nesu achiti chii? Ndobva varava mubhuku yaMozisi. Ndobva vadii? Vakawana makanyorwa kuti. Ndobva vaona makanyorwa. VaMoabhi navaAmoni havafaniri kupinda paungano yaMwari. Havafaniri kupinda paungano yani yaMwari. Muri pere chechi? Zvikanzi panapa ndobva vasangana. Vanhu ava vaive neconviction kuti zvinhu zvati kutaura kuti imi hamuvaki nesu. Takazviverenga tikazviwana kubva muzvinyorwa. Muri pere chechi? It was written. Mwari akatotaura. Ndiri kuti inini hazvigoni chechi yaMwari kuti vanhu vasingadi Mwari watinonamata, vanhu ivavo vagotibatsira kuvaka imba yaMwari watinonamata. Muripo here chechi? It's not possible. Vanhu vasingadi Mwari, tikuti isu Bhaibheri rinoisa pachena. If you love me, keep my commandments. Handindizvere? Saka muri kuti vanhu kana uchitsvaga vanhu vanoda Mwari, chinokuratidza kuti vanhu ava vanoda Mwari, it is keeping of God's commandments. Saka hazviiti kuti munhu asingadi Mwari ari kuonekwa nekusachengeta macommandments aMwari ozouya kuda kubatsirana nesu kuvaka. Muripo here chechi? Pane kuti tiri vanhu tinozvida zvemahara pazvinouya. Panotsvaga vanhu vanenge vana Nehemiah vanodzokera kunovhurisa vanhu vaMwari mabhuku kuti vanzwisise kuti iye Mwari aimboti chii. Chii chakaita kuti varambe kuti vavake navo? Verse 2 inoti kudii? Nokuti ivo havana kundosangana navana vaIsraeri nezvekudya nemvura, asi vakaripira Bharami kuti avatuke. Asi Mwari wedu wakashandura kutuka akakuita kuropafadza. Pakutovhurwa hondo dzekumashure. Handindizvere? Kuti musavakangama vanhu ava, rega tizvinyore pasi. Kumashure uko pakatomboita hondo dzana Bhalami nana Bhalaki. Vanhu ivava they were involved. Ndobva vatonosvika vakati Bhalaki enda unotuka vanhu. But vachituka vanhu kudaro, Mwari ndiye hake akazopindira. Kutuka kukave kuropafadza. But reason mission yavaive nayo yakanga iri yekutuka vanhu vaMwari. Muri pere chechi? Saka zviri kunzi these people naMwari, don't involve them. Samaona chinotanga kana tida kuvaka imba yaMwari irelationship naMwari first. Muri pere vanhu vaMwari? Zvinogona kudoitika kuti imo muno chimwe chingatiita kuti tisaivaka ndechekuti hatina ukama naMwari. Mwari akanyora kuti these ones they will not build my house. I know them. I am not even related to them. Zvirimo zvakanyorwa kuchirifewa kunesu. You will not build my house. Mwari arutsvaga vanhu vanovaka imba yaMwari ende vanoivaka vanhu vane relationship naMwari. Ngatimbozvifungai rimwe zuva uri kumba kwenyu, what plan do you have pakuvakwa kweimba yaMwari? Or you are comfortable nezvati kuita izvozvo zvokuti kana zvakwidza umwe musi munongonzi nhasi hamupindi pano, hazviri kwai notice. Uri muroja hazvidi notice. Iwe unongosvika wakatongodzwa kuti nhasi pano hamusi kupinda, tine program, vana vari kunyora exam. Handindizvere? Hapana pauchati but tinopinda navatambauka. Aiwa naivo havana simba, hamupindi pano nekuti nhasi pari kunyorwa exam. Handindizvere? Saka ndikuti isu safety yedu iri pakutsvaga patinogona kupindira toga, tovaka toga. Muri pere chechi yaMwari? Patinosununguka at any given time pasina munhu anokubvunza zvokuti nyangwe community nyangwe nyika inosvika ichiona kuti apa ndo pavanowanikwa. Zvezvi kune vanhu vakazara mucommunity vasingazivi kuti vanotiwanepi. The reason why they cannot find that hatiwaniki because isu tinopindira pachikoro. Vanotofunga kuti adult education tichipinda tofunga kuti
wo vari kuinda kuma extra lesson evakuru paweekend hanindizve havanzwisisi because they are justified muconfusion yavo. Why? Because patinopindira hatina kupatora serious, patsvaga vanhu vanenge vana Nehemia. Dzikai munhu waMwari maverenga vhesi yapo, verenga verse 6. Verse 6. Yes. Asi nenguva iyo yose ini ndakanga ndisipo paJerusarema. Inzwai zvotaura muchinda anonzi Nehemia. Unobva pamupachoka kuti vanhu vagone kuita zvinhu zvinoda Mwari. Imwe nguva zvinoda vanhu vanenge vari pachirungu atikati vari radical like vana Nehemia. Unonzwa Nehemia paari kunyora panapa ari kuti panguva yaiitika zvinhu izvi ini ndakanga ndiri chii, ndandisipo. I was not there. Verenga idzikai nayo. Nokuti negore ra32 raAtazakta mambo weBhabhironi, alright, ini ndakaenda kuna mambo. Zvino mamwe mazuva akati apfuura, ndikakumbira kuna mambo, alright, ndikasvika Jerusarema, ndikanzwa zvakaipa zvakanga zvaitwa naEriashibhi. Imbonzwai pfungwa iri kuburiswa panapa. Ndikanzwa zvakaipa zvakanga zvaitwa naEriashibhi, kuti wakanga agadzira Tobhia, akatora Tobhia kamuri paruvazhe rweimba yaMwari. Ndobva atotora Tobhia ndobva amupa kamuri paruvazhe rweimba yaMwari. Hamusi kunyatsonzwisisa zvikuitika panapa. Pane munhu waMwari anindizvere ari kunotora muhedheni, atora muhedheni obva atouya naye. Pese munyatsonzwa kuti mumba mambo inei. Ndikava neshungu kwazvo, ndobva aita hasha. Saka ndakarashira kunze kwekamuri nhumbi dzose dzaTobhia. Ipapo ndakarayira vakanatsa makamuri ndikadzoseramo midziyo yeimba yaMwari. Ndikuona kuti mamu ine inumba pamwe chete nezvipiriso zvezvinonhuhwira. Mamu nemudziyo yaMwari nezvipiriso zvinoita sei. Yairi imba yaiswa zvinhu zvekunamata Mwari, but muimba yekuiswa zvinhu zvinonamatiwa Mwari maiswa dzenga rinonzi Tobhia. Chechi muripo here? Neimwe nzira tikuti zvekunamata Mwari zvasanganisiwa nezvinhu zvisinei nani. Can we control that scenario isichipindira muklasi yevaridzi? Mukaona kune mbikiza kuseri uku dzen'anga vana vachidzidzisiwa, munozvirashira pashi here? Ndepenyu. Can you tell kuti zvinhu ngazvingobuda muno tiwane nguva yekunamata? Mune simba racho. But kuti panapa Nehemia akaita simba nekuti apa aiziva kuti imba yani advantage yekuva neimba yaMwari. Saimwe iye ingopindira pese. Ndosakanyora pampacho Mwari tinoita ngatione mablessings avo. Mune imwe mweya yacho ichisangana nayo muno, imwe yacho isinei naMwari. Muri perecho chaMwari. Zvimwe zvacho zvokuti Mwari anosasamuka oenda kure nesu. Confidence dzekunamata Mwari dzinoenda kureso. But thank God we had people like Nehemia vanosvika pavanoti no, iyi imba yaMwari, Tobhia ngaambobuda. Kwai Nehemia haana kumbomirira kuti paite zvimwe zvinhu, wakangotanga kutora zvihembe zvaTobhia achirasa pashi. You can't do that uri muimba yevanhu. Verenga verse 15 munhu waMwari munzwa. Verse 15. Zvino pamazuva iwayo ndakaona paJudha vamwe vakanga vachitsika mazambiringa. Zvaidoitika pazvisviniro nesabata. Navakanga vachitora zvisote. No wonder waika vachizvitakudza mbongoro. Imbomira imbichana. Unozvaka seriousness yacho imwe inongobva nekunanga muklasi uchinonamata. Hamuzubata zvandutaura. Kama kauserious naMwari so kanogona kungobva so nepfungwa yekungofunga kuti uri kunanga muklasi. Unoziva here kuti kune munhu ane justification izvezvi yekusauya kuzonamata nenyaya yetumacheya. Munonzwisisa zvandutaura here? Kuti anongotaura kuti ngonogara tumacheya tuya tunongondibhowa otogara kumba kwake. Kune munhu ane justification yekusauya kuchechi nekungombandidzirana kwatiri kuita muno. Umwe munhu yototi kana kuchechi kuya kunondibhowa akuiti otogara chii. Munoona zvikuitika pana pavhesi ya 15.
dzikai nayo pichaka vaitika mazambiri nemusi weSabata parikorohwa zvimwe zvimabhizinesi. Mabhizinesi roitika kana uri muklasi hamusi muchechi. Ndikuti muchechi ka munokupa imwe sense yekuti nyange wanga usina pfungwa dzekunamata unongoziva kuti muno mandapinda muno ndemekuita sei. But muklasi hamuna kadhati kekunamata. Ndataurira nechokwadi tofanira kushingirira kuti titsvage pekuita sei. Patinoti iyi nzvimbo yani? Nzvimbo yaMwari. Pezai munhu waMwari. Navakanga vachitora zvisote vachizvitakudza mbongoro uye waini namazambiringa namaonde nemitoro yamarudzi ose zvavakanga vachiuya nazvo paJerusarema nezuva reSabata ndikavanyevera pazuva ravakatengesa zvokudya. Verse 16 pakanga pagerewo varume veTire vaiuya nehove nezvimwe zvotengeswa zvamarudzi ose. Vaitotengesa ipapo, vaitotengesera vanhu vemarudzi ose, vakazvitengesa kuvanhu vaJudha, vaitotengesera vanhu vaJerusarema pazuva reSabata nezuva reSabata. Ndikuti vanhu vaMwari, zvinhu zvaMwari zvinoiswa musiyano nezvinhu zvisiri zvaMwari. Ndochokwadi chaicho. Pindira muklasi tikuzviita hedu nokuti ndo zviripo panguva ino, asi hazvisi zvaMwari. Mubere chechi hazvisi zvaMwari chaizvo. Ngatitsvagei pedu pekuita sei patinopindira. Chikanzi papo kana uenda verse 17 andotaura ndikaita nharo nemhaya yanga ari munhu wenharo, ndakaita nharo nevakuru ndikati izvi pana hazviiti sei hazviiti. Nehemaya unoziva pamba choto chaiwa nguva yekuerenga. Unoziva Nehemaya ainda extend yekuti waishaya kuti muprofita zveshuwa here kana shamu waibata achibhura vanhu zvokuti ndiri kufunga kuti dai Nehemia aivepo obva anzi Nehemia ari kunopindira kurujeko achibva kuHarare pairohwa vanhu pano. But thank God kuti Nehemia wakaita sei akapfuura nekuti waindoshamishika tigere muno tiri busy tiri tionamata Mwari muri kwete. Nehemia waibhutsura vanhu kuti munoda kuita sei mini muchiklasi chakadai dzaipo ine munotsvaka pekupindira. Nehemia anga asingatenderi zvisina basa. Ndikuti inini nyangwe nesu pangwedu pfungwa iyi ngaipinde matiri tiite zviri correct pamberi paMwari. Verengai 23 bakudzi tinamata tikumbire mweya waNehemia matiri. Mumwe nemumwe wedu akabatiwa nawo tese tinoivaka toga imba yaMwari. At the end of the day we will be satisfied tichifara nekubata kwemaoko edu. Muri pera vanhu vaMwari. Verse 23 inoti namazuva iwayo ndakaonawo vamwe vaJudha vakanga vawana vakadzi veAshdod iwai naAmoni. Zvaimupa simba zvinhu zvaMwari, zvaimupa simba nekuti zvikanzi akabva atoona kuti aishe vanhu vaJudha vamutotora futi vaAshdod vachiita vakadzi. How come? Ndobvaita sei? naAmoni naMoabhu vana vavo vaitaura zvimwe nechiAshdod. Zvikanzi vana vavo manje confusion. Unoziva here regai ndikuudzei aimbopa pesai papo vaitaura zvimwe nechiAshdod handiti pesai vasingagoni kutaura rurimi rwavaJudha asi rurimi rwamarudzi iwayo. Ndikuti kudii vanhu vaMwari? Izvezvi tine vamwe vana vatiri kureza tichipindira navo muchechi muklasi vasinganzwisisi the importance yedivine service. Hamusi kunzwa zvandiri kutaura. Havasati vambopindira muchechi muri pere. Akazvarwa achipindira muklasi panoturikidziwa matebho, aturikidzwa patebho mupfungwa dzake vision yedivine service matebho akaona. Haatozvizivi kuti kana taura nezvechechi inotovakwa yoiswa chikuva chinonzi pulpit. Muri pere kuchikuva hakutambirwi. Avo hazvizivi. Zvikanzi Nehemia atoona kuti pano patoita crisis nenyaya vanhu vasiri kukoshesa zvinhu zvaMwari. Muri pere chechi vaingotora zvimwe vatiko zvikanzi vana vaiti uku vanoda kutaura chiJudha uku vanotaura chiAshdod. Nehemia haana kusiya zvakadaro, akadhila navo. Ndikuti isusu we have a mandate today to deal with this crisis. We have a crisis. Pampacho unoona iko zvino techiti vana mharidzo yenyu izvataura nayo kuti musauya zvenyu kuno mirai ikoko
dzoita kunge tsiye nyoro, handindizvo here? Madhikonesi anopinda basa zvawa izvi, handindizvo here? Kozvione rombo rakaipa vamwe vacho tikapiwa kuti tiite mharidzo yevana inoita 30 minutes, handindizvo here? Uti hatichadoteereri, toakudhonza izvo mabhatani zvimwe zvadoiswa muhomwe, zvagarawo konzwa juu chimwe chabayiwa, zvafamba sei, zvatoreka zviri padhuze. Havachazivi the difference muri mberi yeimba yaMwari neisiri imba yaMwari. Bozi izvezvi zvatakaona izvozvi zvatakajaira ndio kwatoti kunamata kwedu. Handizvo here? Ndizvo here chechi muri mberi? Nemwe anobva apindira maipesa here munhu waMwari mamapa 24 verse 25 verse 25 ndikaita nharo navo, vaita futi nharo navo, ndikavatuka ndikavarova vamwe vavo. Nemwe wairova futi kubhura chaiko nhasikateereri kwati kuti sipambati haparoveki because setup yacho iri ngokonzeresa kuti zvidaro. Can imagine situation yekuti thank God kuti tine zvivana zvimwe zvoratidza kuti zvakadzingisiwa zvichiri zviduku, zvisina kudzingisiwa zvimwe zvinokambaira zvotenderera zviya mwana uchibata chobatirira pajira irori, pada uchidhonza choti nharo zvese zvichiwa izvi. Motanga kuti madhikonesi uyai mugadzire. Why? Because patopindira hapasi ideal. Ende Mwari akasatibatsira we can feel comfortable under such circumstances. Nehemiah akazviramba akati I will never tolerate this. So Mwari ngatibetsere vanhu vaMwari kuti patiri tose hana dzedu dzimborova, tine basa tinofanira kugadzirisa pekuti tipindire. Muri paire chechi kugadzirisa pekuti kana tikapindira we feel comfortable kuti muno mune presence yaMwari. Koda zvokuti patosangana chechi iprayer band inombotanga yambonamatira mweyesvina yakasiyiwa muklasi vhiki rose. Muripo here? Bhozi vakasanamatira mweyesvina imwe yakusangana naye ndosawaina pamba yongopinda muchechi uchivata mune mweya irimo isiri yechechi. Unopinda muchechi so unongotanga kuhwa kuda nyaya, vamwe foni dzotanga ngorira, mune mweya irimo isiriyo. Satanism dziriko dzokuti kana vanhu vakada vanopinda imo muno vakaisa mweya wakaipa zvokuti patopinda hamuna kunamata kurimo. Topinda sopfungwa dzako dzotanga kufunga zvimwe, hapana zvaunogona kuzviita, haisi imba yenyu yekunamatira. Pfungwa dzedu ngadzite think towards finding some way patinononamata Mwari takasununguka tichitaura kuti apa nepanapa ndepedu. Muri paire chechi yaMwari taura ndepedu apa, haikona pano pachikoro hapasi pedu. So Mwari dai atibatsira, Mwari dai atiitira zvakanaka, timborasira kunze zvinhu zvisinei naMwari, timborasira kunze pfungwa dzisinei naMwari, timbofunga pfungwa yekuti Mwari how can we do it kuti tivake tega imba yatapindira tose takasununguka tirimo tine confidence kuti chendikabukana 12 ndinoinda paimba yaMwari ndonopanamati, chendikabukana 1 am ndinoinda muimba yaMwari ndononamata, kwete kunamata Mwari zveconvenience. Tiaiwa tichiita prayer band tichitenderera, handindizvo here? Ndizvo hatina option, but hazvisi tofanoenda kudzimba dzavanhu kana kwarwariwa, handindizvo here? Tononamatira vanorwara, but nekuti izvezvi hatina option totongotenderera. Pamwe wacho hakuwiki because pamwe imba i1 zvino kana iri 1 yakati chero akada kuti uyai munonamatira papi vana vachireti, mazuva kuti hazvishandika, but zviri best tikawana pedu pekunamatira. So ndoda kuti tinamate nevanhu vanoti Mwari tibetserei. It's a high time we should sacrifice my resources atinawo kuti tiwane pedu patinonamatira, patonamata takasununguka pekuti tinokudedzai with confidence, tinokudedza zita renyu tisingavhunduki nekuti tichiziva kuti muno mumba menyu and your presence is there. Pane munamato wakadaro ndo watoda tinamate. Pane Mwari tibetserei, tipe simba, tikomborerei tiwane patinonamatira, tivake. Ndise effort yangu effort yangu, kana ndichaunza chakati, kana ndichaunza mari yakati, kana pari kutaurwa nyaya yegoal, nyaya yechi, Mwari ndibetserei, ndoda kutoisawo effort, ndoda kuisa input yangu kuti pakupedzisira tigomira titaura kuti we have built that house. That's where our God is found. Ndo matinonamata Mwari wedu takasununguka
vakadaro simukaitiwe nenguva yekunamata. Pane Mwari tibatsirei. Toda kuivaka iyi titowana pedu patoti Mwari apa ndo peda patichadedza vanhu chiti kana vanhu vakati munonamatira papi tinosununguka kuti apo kwete kunongedza pachikoro. Chikoro hachichedu. Mwari ngatibetsere. Mwari ngatiite zvakanaka. Vasimbise sarudzo yataita isave yekutamba, isave yenhando. God is expecting some Mwari ari kutotarisira kuti matiri muwanikwe some action towards building, towards acquiring a stand. Tisangowe zvekumira nekunakirwa, tisangowe zvekusumuka nekungoda kuonekwa navanhu, but tisumuke tireza kuti Mwari ndoda kutoisa effort, ndoda kutoisa something towards kuti tiwane pekupindira, towards kuti tiwane imba yetichapindira tidana zita renyu. Mwari asimbise sarudzo yataita. Ngativei nenguva yekunamata.